Hi guys, ndeipi. As you know, I'm a food waste hero. Tinaenda shops topiwa food iya inenge towards expiry date to distributor ku those in need kana anyone ari kuida zvake pane kuti vangoirasa. Saka nasinanga ndine pick ku Big Tesco. Ndaenda nemota diki ndisingazivi kuti ndichapiwa food yakawanda, but ndazongobatanidza yakwana ipapapo and imwe ndaisa kuback seat. But nyaya yangu ndeyekuti ndichibuda muTesco ndasangana nemazimba anga achitaura Shona. Saka ndaichida kuvabvunza kuti guys, ndine chikafu chemahara panapa, muri kuchida here? But ndazotya kunzi watishorei kana kuti chii. Ndangoti regai ndinyarare, but ndanga ndichitoda. Honai zvandapiwa izvo. Ndandine chingwa chakawanda, ndanga ndine mavegetables, ndanga ndine magrapes akawanda. Honai magrapes andifunga anosvika 25 packets nemacucumbers. Naimi magrapes nemacucumbers anonzi towards expiry date, zvatinoitirwawo. Saka ndiyo nyaya yangu yekuda kubvunza kuti ndobvunza here, because unogona kusangana nevasingazvinzwisisi zvakarehwa naEnzo Aisha zviya ukanzi saka watishora, watifunga kuti hatigoni kutenga tega here kana kuti chii. What do you think, guys? Should I ask?